uya kutsanangure kuti rwisa kwawakaita pamberi pamako amaitika emushe pasi musatamise makuru taurai nyaya yenyu. Bani wangu akaya kumba kwangu kutanga akaya kusenti maelefu mva hata madzimai yangu ari kupi ndiyake ndiunina wangu kubva kusekwa Bushu kuya kuchidonzo kuma9 kumanene nomva ana kuna bani wangu arimo vanga vayazona mwana wangu akabatsirwa namati zvikanzi aunovanhuvarisikanisaka chikomba chani ndandata novasusvidzira mwana anga kuchema mubhedhu wangu zvikanzi chikomba chani chemunina wenyu nomva ndatounzwa ndonzi namunina uyai chisisi uyai kuno nomva ndasvika munini sandatombosvika ndonzwa mbama kunda kurohwa mbama ndaita sei kwakanaka here akairise musomanda zvikanzi mamunina nyari kukata muna kwakamaibarandiro kumba kwari kora chibaki zvikanzi ndozodzoka nditavaotera kupi kubasa kwacho ndati zvakanaka ndikati kamama inganyaya dzenzo mungogara muchimurova ina handisikwanisi kuita sei kuti ndikubata nzeve ndiri ndega ndotorumira uchi vabereki ndozvandakaita sei zvandakavaudza auya nobva adzodzoka musi iri Friday kumanheru asi ari padyowa chimwachi mumba uya kuma9 past 9 pamba kumanheru kusvika 12 pakatangira nwedzi dzake kusvika pasi 12 dzekumanheru achitora isiso achitorova navo chinzi muri kuchengeta chikomba cho kati ndina chikomba chindochengeta pane nomba nyayo isati yapera nomba vaenda munina unomba asunga nyaya yekutaura yekuti vakandidedza vakatondidedza ndaenda ndati mudzimai wangu achigara chinetsana kudei saka akabva buda singaingotora zvinhu mumamuzi vese achingotora zvinhu zvichitora mabhatutanga wakarova handina kurova munhu ndichinekatorova unibvunze kuti wakarova uri kupi kumba kwavo vakandidedza kuti mawangu Bushu akaenda kanozvisa vakasvika tikati vakatadza akaenda kanovazviti kusvikira usiku atinazvi sabhuku panosamba kuti sabhuku datatokana tauya naye yakanyorwa yomukomana uyu akaona kuti aita mhosva yabvaenda kurumangana vakatosungwa akaenda vakatobvisa fainekatitsananguriri handi makaituka chititsananguriro zvandakaita inini ndakatorwiswa ndikatokwara kuti kana ushanda asada kushanda ndakatova polisi anosina kunofamba ndakaita vatiwe wakanetsana mudzimai wako mudzimai wako bhatisa zvinokotera anokutiza aitobuda mazuva ese achitora zvinhu asisi vake kana iwe wasvika handina kusvika ndikunovarwisa ndakatosvika tinzwisa nyaya iyi ndikandasvika uya akarapa mukadzi pamakumbo emumwe munhu ava vakatorara mumba uya akakarara pamakumbo emumwe munhu vachitotomuziva abva vanichinjira statement kuti ndibamini asi ni munhu ndoita sechitomuziva because kune hama dzavo neshamwari dzomubvuru anonga achimufonera mukadzi wakapana kuno mokiri anoita kuno kwanaka kuna munhu anoshanda kumaino vaanodana nayo vanichinjira statement vakandiramira vakatondiwa nemupini akayapa papolisi akazvibvuma takashandisa mupini chirwa munhu wakangori kukowayooshamwe kumba kwavavo manje iwe ndikapamba pakwe ukandinova anomusozera aiona kuti apindura ini ndisangasina kwaurwisa nondaenda kumba kwavo ndasina kuenda kurwisa navo ndaenda kunzwisa nyaya dziri manje nguva yekutaurwa kuti wakasvika ipapwewo nenguva yekuzosvika kwefogoo nenguva yekudete kasvika kwefogoo panguva idzodzo dai vakatondiuraya orit mama chimbotsanangurai saka magariro edu akasina kunaka andogara chimborohwa ndonodana sisi tombogadzikwa pasi mudana vabereki vake nevangu togadzikwa pasi norore mukadzi yako kunenge kuri kudhakwa takazonetsana akunditi iwa ndikapauri kuti ndigare newe nekuti handina mwana newe uye uri ngomwa hakuzvari saka ndakadanawo vabereki tikagara kuti pasina nambuya vachina namai vachonga mai vacho vari munhu vakati inganai mwana wangu ini ndapa ndakarohwa handina kumboita mwana wako ndatova ne20 chakuti yezi ndiri kwandina kumboita mwana wako ingai mukadzi wako wakamboenda naye kutarizwa kwakushuka muti anohura akaenda 2023 uyezve akuhurira here kanzi mai kune kuri kudhakwa zvika inga ndakagara ini kwandina kumboita mwana pandakawanikwa ko uyu inga wakati waona mukadzi unoshanda kuhura kwacho anokuwana kupi tikanzi anouya munomba chindiginowa ndobva tanetsana ndobva ndanodanawo hama dzangu bva dzagadziswa nematagara zvakanaka
kwa muna February akazwana umwe womukadzi waanga kufambidzana naye kumashopu kwanafika kushopu kwabhazi achigara asingauyi kumba achiuya makuseni kana akauya kumasikati anovatapo ngoni ndikuenda kubasa kodzoka makuseni uya uchinja hembe odi oindi hadzoki unovatapo uya mangwana hembe dzasvika uchinja hembe kana ndakakusora kati ine hembe handichawachi komadii kumba wachikwa komunovati komunogara anga asingachanditengeri kana chikafu kana chikurima ndandakarimawo choga ndakarima ndoga ari kukamba handindi kana munda kana ini chingoshanda ndoga kusvika pakuita makomba ndakazosvika pakuti ini zvepano handichada kuti iwe hakoibva pano kozi handina mwana neweruwa ndikutomborori munhu asina kana mwana pano ndikati kuita kusaita mwana wangu usada kuti ingai mukadzi wako wayokuwa pano vanhu vakangokuti hapana havasi pakuti andoziva kuti asingaiti mwana ini newe ndiani saka akandidzinga akatorasa hembe dzangu panze dzese ndikaenda kwasabhuku Bushu ndikati ndo nyaya yaitika kuva akatumawo munhu akauya akazviona akadanwa akaramba akauya akatirwisa kumba kwasisi vangu akubva pamba akatirova zvekutoti ndikatotasa zvangu zvidhina takarohwa avasisi vakakoma kuya kunopurisi nokuzvimba kumese kudai saka takazomurovawo nemupini ndatodarika tazvokumadhemo kadaikataka kumukuvadza saka indava yakukushwa ndakaenda kwavachigara kunoripota nyaya yangu kumafoma kuseni kuti takabviswa nenyaya iyeye ndakambaya ndikaripota ndakarohwa ndaenda kumba kwasisi vangu ndakazvimba pasina kana nyaya ndobva ndauya kuno kupolisi polisi akandifonera ndatiwa pako ndikati andagara ndikutouya koko ndisingazivi kuti pandabva pawachigara ndinozobvira kumba kutsvaka mari yetransport iye atumhanya achiuya kupi achiuya kuno ndakawanikwa vaaripo ndikasvika mapurisa akati iwe uri musungu makakuvadza munhu ndobva ndavabvunzawo mubvunzo ndikati ndokumbirawo kubvunza kudaibvunzai ndikati akarohwa murodhi here akarohwa kubhawa here kati akarohwa pamba pake vakabva varamba vakanyarara ndakapinzwa muchitokisimu ndikavatamo ndakatovata nevanhurume munikiri muvanhurume kusaidhimusaidi ndirimo ndinokungwe makuseni ndikati saka zvinombonova kuti muno muchitokisi here momukandivadzika nevanhu nevarume vese vari muno vaiti vanomwanga akatodhakwa isingatomboiti ivo vakapinda mudzimba dzavo mapurisa anobva vavata ndikati ini nditotovatsabva muchinde mberi mandiravika muchitokisi nevanhu muno dai manitsvagirawo kana kumwe kokuvata handirambi masa kuti takabviswa akatigwisa murume kuti takarohwa kwete zvekutamba takazosimudza mupinde nyaya kuti tatapererwa ndaenda kunda ndakadzokera vane basa ndipapo adhara nyaya yakatonga kudhara maakurirwawo mushure mekunge varowa madzimai handii warumba kwani kuchitsvagiri amwe andidzo kuti kurikura nyanzi ndasvika kadzi akatadza kurikira ndasvika vane munhu wanga anaika ndakasvika vane munhu wanga anaika akatadza kurikira kamacha chinhu chandakakwanisa kutora izambia ravakamchinjira kuti adzi ndatora zambia ndine mari ndiri ndakasina mari vakabvunza unouzisa vava here kana kuti chikomba ndakatadza kuti munhu wese chikomba ichocho noti uya akatosimudzira kuchiguni kuti akatondirova saka mukadzi wako chiri munda asatiapereka uyo akatora zambia nevava iri kuzambia ndinga kuti uya nemudana zambia rwavo vatorere nonga vatora hiti yangu icheni yangu akati ndotora zambia pamanodzora zvinhu zvangu ndokupa zvinhu zvenyu chinhu chakasungwa chinotooneka kuti zambia yanga yakasungwa iro kakatakarisa vanhu oneka pakasungwa pamusoro yasepo naiwe shamwari une mwana here nemukadzi handiti ndiye mukadzi wavo kati ibva pana una profiti chii chakaita kuti uyo aende kwasisi anga kuti anzi kubuda nomwe mukadzi wakuda naye anga achinyepa here aitaura chokwadi saiwo zvese ika zvese hapana chaurupo aiyo mukadzi wakugara ndina mukadzi wangandinayo makuhwa chete muri kudei tingaweste nguva tichitanaona ini nezambia rangu akanebvutira zambia rangu rakati nemari yangu nokuti ndinorima fodya ndizvibatsira handina munhu wechirume $50 ndandikairipo ndatipuwa nomukwasha wangu batini kuti sekuru avasaramba kuti ndakatesungura pakona ezambia zvimakwasa-kwasa zvikwezvo parangariri mari yacho $50 atifamba chitukirira ainda nangoti ndandidzosere zambia yangu anogara zambia yangu akakaniwa kwaitorere nemari yanga iripo nditambire zambia yacho kuti anenge vanoziva kuti vanorima kodya kuti nyaya inorema yokudzorera mari isina kuonekwa isina umbowo sonoita ngobvuma kuti kuda kulevhura chinhu chako kuti chisimba
But you also put it Luis. We say $50 yet. As I don't go on at Luis. We say $50. I've had but I'm a little area of Maya. Am I Martin? We want to do the damage for Bagina to school. And I know the Ram, one of the continuum in Shamari, I'm passing the Gamray moment. I Shamar. But I contribute. Remember, how can the Shanties? And it was my where the wood and no man's. You want to have a wood. And I do prove soon needs of the group. Unless thou where is Chikomba Chemukadzi, you but up to the rest. I am the Maria of the hours which come from Ramiro. Those are Chibata away. I don't say about or anything. Or we went another. I know, I'm not talking What look at that? Amai, munagangwana kura daro tumurumu akanishandisa umagarire. Mukura darei. Akana nyaje. Mutenda amai se besamo. Inde amai kuri. Wati okarowa. It's no good topic, like Murisun. As no grows. Hoje tinha que ter. Pois não, quando nós vamos Chikomba wa dinga eu Oda sabu gero tutabatamu. Next year, Yama. Chini out. No. Bueno. Podemos todo disfrutar. I see them by me. It's very. You man. Do you have to change your money? Ayo, ya kan buzu you. Yo nyanya ko to ri this uti da nyanya ke chen ya ke ta ai ba ko to ya ko ai chama in go u gara bu pa pa bu ga bu ga very careful Yeah. What you told me? What are you? Aje, mwana wewe. ayo Ado kanisa mnye. kai chi mana Embal. Ndio zida za tundo. Ni Maria wewe ndare ndio ngo Maria si Maria uko. Wazinzo. Chenda huko. Adara Ingoma ya kulo na ngani? Sasa mlo wewe mundu kudaro. Chenda mbame, muzo za tundo. Eche nyimwe yamagazi kape. So vara enda. Ana,